matwetedu akaita disaster 150 vava vakavaka ma toilets but dambudziko ravako iko zvinondiro kuti vanhu vava kuenda zvemusango vachinoitira zvina musango saka tachingodawo kuti vanhu devabatsirika zvavavake ma toilets. Toilets at Amirisi, but 45 in number within the ward, Ndiwanda Kona Kandais. We dumped the Kuwano, Kanam Rajna, so Tinawa Pesata affected on a Cholera.